Regai ndingoti gaga. So pane mashoko abuditswa nevanozviti sekuru Nyasaland. Mashoko aya mashoko anotyisa zvikurusa, ayo ari directed kuna Nelia, sister yaJinimbi, uyo wekushayika makore apfuura netsaona yemotokari. So sezvatinongoziva, mhuri iyi yekwakadungure yakawirwa nenjodzi. Mhuri iyi iri kupera yose gore negore nema-accidents. Izvo zvinova zviri kupa vakawanda pfungwa dzekuti pamwe mhuri iyi yakabata-bata kana kuti hupfumi hwavo ndehweurombwa. Zvisinei, ndichaverenga mashoko abva kune vanozviti sekuru Nyasaland, n'anga inoona negirazi rechivanhu. So sekuru Nyasaland vanyora kuti, sorry to say vazukuru, ndinoti kwamuri mose muri yeZimbabwe, muise munamato wenyu pana Nelia Kadungure, hanzvadzi yemukomana wekuita mukurumbira Jinimbi. Ndine chiratidzo chandaratidzwa negirazi rangu rechivanhu, uye ndaona chiratidzo ichi chasuwisa vazhinji kumativi ese enyika. Saka ndinokumbirisa kuti baba vaJinimbi kuti vaedze nepese pavanogona kufamba chero muchivanhu. Handisi kuti huyai kudare rangu, ndiri kuti chero kwamuri ikoko fambirai nyaya idzi. Zviri kuratidza kuti muri very slow, hapasisina nguva, magoni anovharwa nekuda kwechinono, inga bere rakadya richifamba, magoni zvoovharwa. Chero kuchiprofita fambirai nyaya idzi please ndapota. Isu hatingatadze kutaura zvinenge zvabuda pagirazi, nokuti girazi basa raro kuongorora zvakavanzika zvinoitika matinogara mumagariro. Uye chiratidzo chinenge charatidza pagirazi chisina kujeka, tinototaura nezvacho vazukuru, hatinyarare, nokuti kutaurwa kwechinhu ndo panobva kundiso. Hongu munhu anourayiwa naMwari, but kwete vese vakafa vakaurayiwa naMwari. Vazhinji vakaurayiwa zvisina mvumo yaMwari nevadzimu. Nokuti munhu ukaurayiwa zvisina mvumo yaMwari, varoyi vanotora mweya wako wotanga kushandiswa kuitwa chikwambo pasi rino. Iwe kana usingafarire n'anga, unongosiya vanofarira voisa macomments. Saka ndinokumbirisa munamatire Nelia Kadungure nepese pamunogona, hazvisi kuratidza chiedza pagirazi rangu rechivanhu. Uye ndinokumbirisa kuti mufambise posti yangu, shoko risvike munzeve dzake, nokuti ndaratidzwa pagirazi rangu rechivanhu kuti pachaita kenduro richapisa imba Nelia Kadungure obva atsvira mumba yaJinimbi. Vazukuru, ndaona imba yaJinimbi main house yatsva kwasara matsito. Uye ndinokumbirisa kuti Nelia asaise makenduro mumba make maanorara, nekuti ndaona afa nekenduro. Chiratidzo ichi vazukuru kune vanotenda ndizvo zvaratidzwa. Ava ndisekuru Nyasaland vanyora. Muri yeZimbabwe munoionawo sei iyi? Ngatisanganei mucomment section. Ndatenda.